Ndakabata murume wangu ane girlfriend mumba mangu pamubhedha. Ndabva ndasvika pandanorwisa girlfriend remurume. Ndapedza kurwisa girlfriend remurume wangu, murume wangu ndopakabata bvaandirova. Apedza kundirova bvaanditi ndamba ndamba kwenyu. Ndopandakazodzokera naasekuru. Asekuru bva vasvika bva titaure nyaya dzenyu dzamakanditsana ndaona muzukuru wangu achiita sei achiuya. Tasvika tagadziriswa naasekuru. Sati tagadziriswa achisvika mumba ndaenda kodeedza ana asekuru kuti gadziriswa nyaya. Ndakasvika mumba pamubhedha pangu matauro angu andoshandisa ini pamubhedha akashandiswa nababa avo negirlfriend ravo. Ndopandakatora tauro ringi ndaenda kuno munin'ina wake nevamunin'ina wake bamini matauro angu ava chii ichi tauro riratidza kuti rakashandiswa keramaiguru. Rege ndinobvunza mukoma wangu ndovabvunza kuti ko chii nokuti ini handina kukwanisa kumubvunza ndakanobvunza bamukuru. Bamukuru ndobva ndaona mukoma wake vasvika pamukoma kune zvakati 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 zvakanzi ah zveshuwa tauriro ndakarira se ndakarishandisa nokuti bamukuru ndakati kana iye achiramba kuti achishandisa tauro rangu nemunhu wake ndichaitawo zvandichaita patauro. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.